uyu mwana mudiki wane zuro uyu uyu iye ari kutaura po iye ari kutaura po nezuva chachitatu iye wane zuro uyu kutomuona kupfura kwakaita kwakusoro kuti akutaura kuti ndikutaura zvinhu zvaari inini kutoti pane zvandakachengeterwa namwari nokuti vangu vese vandakazvarwa navo vandakakura navo. Let's preach about Trumas. Trumas media, Trumas, Trumas everywhere. Trumas, Yo. Trumas media, Trumas is everywhere you go. In Harare, Trumas media, Bulawa, Trumas, Mutare, Trumas, Hau Maswingo, Trumas, yeah. Trumas media, Trumas is everywhere you go. Ucholocho, Trumas media, Trumas, Plumtree, Trumas, Kecheka, Trumas, Hey. Trumas media, Trumas Tichi is everywhere you go. Trumas media, Trumas Media, covering social matters, current affairs, and getting you informed with the correct information that can be trusted. Trumas media, Trumas everywhere. Trumas. Yes, Tine munda wedu watakasirwa nasekuru vedu kubva kudhara nekudhara wanga uri munda wedu takachera madhunduru ndatimooko angaitazvi taura henyu mwako makaisa pasi asi kana mundibhadhara taura henyu moko iita zvamii takachera madhunduru. Okay, alright, mune mawitness Ndine mawitness ndina sabhuku wangu muita zita rake rinyorwa zita Joel Chikaka. Joel Chikaka ari pere nani futi Rachel Chikaka. Rachel Chikaka nani futi David Chikaka. David Chikaka ani David David, okay. David Chikaka. Zindoga Chikaka. Zindoga Chikaka. Ndivavo baba. Mune mawitness simukamendo Mawitness vatachedza mazita simukamendo kutema mawitness ndinawo. Ndiani Ndina Liza. china ani Ndina Liza ndira masanga. Handizivi kuti tinokwanisa kukumbira zvekutaurira mambo. hanzi mune mawitness Ndina Liza ndira masanga. ani Liza. Liza ari pere ndira masanga endai nani futi Ralph ndira masanga. Ralph ndira masanga. Ralph ndira masanga endai mamboya sei hamugumiri kugara pakanyanya dzichitaurwa muchegwa 1 next Sandim ndira masanga. ani Sandim ari pere endai Sandim ndira masanga takurai chiya yenyu vamutanogara mugarira iko asi kana iri yetichiya munisiya and makwana takurai chiya munogara ikoko. Right, you can proceed. Tine munda wedu ishe wangu watakasirwa nasekuru vedu. Yeah. Munda uyu takachera madhunduru nguva yekucherwa madhunduru just before independence. Takavidza sekuru vedu kuti vamwe vakachaya ipapo nehama dzedu dzatakavidza kudura imomo. Saka munda uyu wakanga uri mubvukure kwaChikaka. Kusaidi kwkwaChikaka. Saka takaona mukomana akabva kwaChirau akatanga kurima pamunda iwoyo. Mukomana akabva kwaChirau njani? Iye uyu akawatamhangarira. Okay. Ndinoziva ariwo kwaChirau. Gore ripiro? I think it's 4 years ago. Idogara Bulawayo. 2022. Yeah, 2022, 2021. Paakatanga kurima munda. Tikamutsiura
kuti munda uri kurima uyu munda wedu usarime munda asi akaramba tingorima tichingoramba chimutsiura saka tikazomangara just before pasati paita covid tikaita covid tikambomira matara saka zvino tadzoka kuti ngatiyananiswei tigadzirisane kuti titore munda wedu tirime munda wedu watakasirwa naaseguru vedu uri mubhuku redu rekwachikaka. Wapedza? Ndapedza Tsangamire wangu. Okay. Right. Singasiya. Nyauri kuinzikani? Mundu wakaona sei? Pamusoro Tsangamire. Kana uri mwana unogara mubereki, mubereki akakuudza kuti ndirimire apo unoita saunenge waudzwa mubereki. Akati chii? Akati ndirimire apo unoita kuti mubereki. Saka ndikukumbira kuti utange upindure panhoroondo. Aiwa wafundi wangu munda wakaona Tsangamire, munda hauzi wangu, munda ndiwe mubereki, unotive nematsamba aripo Tsangamire. Matsamba akasainwa nana Dotore vari vapenyu nana Kasiro vari vapenyu. matsamba Munda uyu aenda na witness. Matsamba aenda na witness. Taura munhu wacho anayo ashedzwa shamari. Yadedwa uyadzoka kuno uyo. Ati uyane matsamba iwewe. No. Pamboitika nyaya yakadaro Tsangamire, takataura naMike tikati munda uyu wakunetsa zvikanzi endai kukansel. Tsangamire takaenda kukansel, munda iwoyo uri musystem kukansel Tsangamire. Ndinovimba kuti varidzi vemunda vane zita riri papo Tsangamire, ndo vanokwanisa kukuudza nhoroondo yemunda iwo Tsangamire. Arikupi? Varipo ndo muchimbire vaendawo. Ini ndinotorwadziwo Tsangamire kuti ndinomhangarirwa munda usiri wangu. Mwana anotumwa kunzi ita zvakati ndomhangarirwa. Ndinorwadziwa Tsangamire kuti ini ndinosiiswa mabasa andinenge ndichiita ndichimhangarirwa nemunda usiri wangu Tsangamire. Ndichiakwaya makosta akawanda Tsangamire. That's the India. 19. This room, the younger 18. Talk about the word somewhere. What was someone? He led up for someone. You want to know better. And this is not going to I want to see what was someone with your dad. You want to know better than the Suru. One better than the impression. Ini apa someone look into a moment and One better than the impression. Oh, to support your definition. That's going to be out here. When you get as you are transmission, when you get one once. Yes, you got to remember my big guy. Okay. Chiroro Ziva district council. Gomira ipo. Irugupi. Chiroro Ziva ngari Zimba district zone. Igoribiro.
89 yakanyorwa 220689 so that this is district council. This is to satisfy that Ms. Nziramasanga ID number 58017995 M70 his authority to occupy residential arable extent measuring 1.5 hectares. Residential. Residential oblique arable. Residential. To occupy residential oblique arable extent measuring 1.5 hectares. Situated in Zidco number 11, ward Mudapakat 2. Mudapakat ndo koko ward 11. Ward 11? Yangari ward 11. That's one ngikina. Ward 11 yipi? Kwachikaka iko yangari ward 11 pasati pa Zidco isi. Pasati pa Zidco ward 3. Kwachikaka ward 3. Iko ripiro? I think madezi ana doktori wachiri makansila nana kasirori. Amuna kasirori wachiri madome. Zidco 11. Zidco 11. Yakanzi Zidco 11. Mudapakat 2. Mbitika. Of Chiroro Jiwa, district council. Yeah. Signed and given before me the day of Peter Napiswa it was 601 January 1989. Signed the agritech officer name print A Katurod. Signed address PO Box 191 Chinoi. Local councillor Eo K. Dotore. Ni signature yake. Address Chikaka Beg 2001. This hotel is advisor signature. Chikaka Beg 24 Mbombe. Azvira kuti kudiko zvawaverenga zvandaverenga Changamire ndikutaura kuti tsamba iyi yemunda yakapuhwa kuna Liza Nziramasanga ane ID number yandataura nearea yachoni ye 1.5 hectares yakapuhwa mu Zidco 11. In short uri kuti iwewe wakapiwa munda wene kanzo? Handizini ndakapuhwa munda nekanzo. Iye akapiwa iwewe? Pane madomini Changamire. Ndati in short uri kuti iwewe wakapiwa munda uyu Machikaka nekanzo? Akapuwa munda uyu nekanzo here? Haana kupuhwa nekanzo. Akapiwa nani? Akapuhwa nemaSabhuku. Sabhuku ainzani? Aripo nguva idzodzo. Ainzani? Ndinovimba Changamire. Liza vawoziya but inini chandinofunga kuti zvingaite Changamire. Hakuna kufunga iwewe. Ngoti kuita chete iwewe. Ndanga ndida kuti Changamire muri Sabhuku ainzani? vawoziya Chikaka. Woziya. 89. Woziya Chikaka. Ndiye akakupa munda. Ndo vakapuhwa munda. Saka iwewe in short uri kuti iwewe mhinduro yese anofanira kunge ainayo ndi Liza Nziramasanga. Liza Nziramasanga. Mushedzewe. Mushedzewe Liza. Mibvunzo yakawanda. Ipaningi? Mibvunzo yakawanda Changamire. Mibvunzo yakawanda Changamire. Inondiremera kuti umwana inini angakwanisa kunge ndingonjira amai. Njira se? Ndichirimira amai munda yavanenge vadirimira. Yomunda Changamire. Ndiye anokwanisa ane kodzero yekuti anoziva kuti munda uyu vakawana sei. Zvakafamba sei. Ndiri kupindira kwandiri kuitawo kuti Changamire.
zvaitara zvichitangamiri ndokusungidzirwa inini munhu wasimutama Okay. munhu wasingazivi Okay. ukatarana vabereki tangamiri haizimosa Okay. handikarambe ndatoona vabereki kuchiita zvakati. Okay. Kuitira kuti chiapo ukazina wabereki unorova uyu munhu akabata kamera unomurova. Pana zvitokodzera Asi kufungwa kwane sungwa ndiani? ndarova ndindotosunga Tiripo zedu. Gogo pane nyaya iri panapa yemunda. Dare ringade kuziva kuti munda makawana kupi. Ainzani? Ebeo. Eberani? Aripo. Akashaya. Akashaya. Akawana zarini? Ine makore. Okay. Makaita nawo chi? Mukati mukapinda nawo vanhu vanofunga kuti madhiri yambo. Makapinda nawo kuita sei? All right. Okay. Right. Okay. Sokuti tingataura zvokuti kuma 89 kana kuti nyika yanga yasununguka panguva yamakapinda pagimba. Aiwa, munga yanga yasununguka. Kanga achiripo. Okay, makabva kupi? Maimbogara kupi kudhara? Pokuzvarirwa Kachikaka. Kuda kuti makazvarwa ndokuti muri panzvimbo ipapo? Pamafuva, yes. maoko aya mhino Vatamai vangu ndokuvavakara vadiko amaidziva vandogara vane mwana iye anofanira Right. ndobva vadikwa kugweru nevana vavo kwavakanga vari ndokubva kwasara amai vangu namai kwakatatu amai vangu ndobva vatorwa nehanzvadzi dzavo zikanzi aiwa munoda angagari pani akuenda naye ndobva vamuvatira pamusau vatorwa nehanzvadzi dzavo ndokubva vaenda ndikuvatenda amai vangu vakati ndine vana vangu kandi unoya nevana vako manzati ausiye vana vako ndobva tachaburwa isu tienda kwamusau ndobva kwasara amai vari vega aya ndokubva mufundisi ndiramasanga ati amai havagona kugara vega uko ini ndine stendi yangu amai ngavauye vatogara pano amai vaende kubva vatakuka chokwadi namufundisi ndobva vavakirwa ndobva vagara ipapo Katiri kutaura nezvapano. Okay. Gore hamuchaziva? Gore hamuchaziva? Asi panzvimbo ipapo makavaka? Hapana kuvakwa. Parizvino apa pakambovakwa. Amai ava ndokubva vaka. Vana vavo vese ndobva vapera kufa. Ndobva kwamhangarwa futi nevekwachikati. Vachiti isu tiri kuda nzvimbo inokuti ava vari kuno kunzi kwedu kwachikati.
ndobva vatabhuti akanga vaiva hosiya yepamutau vakanga kuina Douglas nana Mudhokoti nanati ndo vakanga varipo. Ndobva Zanzi ndobva kwakadaidzwa Matinhiri Dominica Slot ndobva kwadaidzwa Dictot ndobva vauya ndobva taungana pamunda ipapo ndobva Zanzi muri kunzwa here zviri kutaurwa izvo apa vati nzvimbo ndiye kwaTwara pamusana pei pamusana pokuti kuno kwavari kusaidziro kwaTwara vari kusaidziro kwaTwara tamboti chikaka pachezva ndobva zvakanaka zvamuri kutaura izvozvi ini ndine vana vakawanda vari kusaidziro kwaMusawa kubva vana Mateu vese ava vari uku vari kwaMusawa vose ndovisa vouya here kwaTwara hazviite ndiani ndisabva kutyaka iyoyi vana vangu vanogara varipo uyu waitwa pano uyu anogara ari pano asi anenge achinzi ari mubvese kwaMusawa ndokugara kwakaita hanzvadzi yangu pabhuku ipapo. Munda wakanga uri wani tisati matanga kugara ipapo? Pasina munda womunhu, pakanga pasina munda womunhu kakanda, pakanga pasina. Nokuti kana kuuya kwakaita vana Dhotore nana Tasurori, Dhotore nemuromo wake akataura kuti nani ndinoreva kuti munhu kana achinge akura ndinoreva kuti nevana vake hamuchavada kuti vagare pane here ndomuromo waDhotore iwoyo. Nai gogo panzvimbo apa pari kunzi pakacherwa madhunduru. Madhunduru akacherwa nani? Achicherwa ndokanzwa Masanga. Saka vakachera ndiwo kwadzinzira Masanga. Akachera ndo kwaTyaka waitwa Chidebhure waiticherera madhunduru kuti umubhadhara waitwa Chidebhure. Asi akacherwa muchicheresa ndimiyo kwadzira Masanga. Cheresa kwadzira Masanga munda wedu. Mapedza? Mapedza iri mama. Ndataura kana pane zvandakanga ndakanga. Right. Ndachikaka. Ndire mvura zvichena mvura. Mvura. Mambo wangu. Zvavari kutaura handizvo. Mazita vari kutaura. Vamwe vacho vakatofa before independence. Tatatodzora madhunduru akacherwa before independence. Akachera madhunduru ndiani? Isu takachera inini 1975 ndichiri kadiki namukoma nevakoma vangu tatomuka usiku kuma5 kunochera madhunduru tichitomutswa nababa kuti enda munochera madhunduru. Chandingade kunyatsoziva ndechekuti panzvimbo pakavakwa here? Havana kubvira vavaka vakambovaka. Pakavakwa here? Iye manje hapana dzimba. Hapana dzimba. Pangaite nguva yakadii pasati paane dzimba? Pane nguva yakati mukaita kechitatu manje. More than 10 years. Pasina dzimba. Pane dzimba here? Panzvimbo parikutaura nezvazvo. Nokuti pane more than 5 years. Muri kurima panzvimbo ipapo? Right, ndishedzere iniki? Ndishedzere sabhuku tinzwa? Hazishedzere sabhuku? Shedza sabhuku. Right, maona tsamba iyi? Ndaona tsamba iyi. Haina zvainomboreva mari wangu. Haina. Sese tine minda. Ndiani ane tsamba yekubva ukabvira yekupiwa munda. Hakuna anombowe netsamba dare rose rinei. Ukaitarisa haina pairi kunongedzera kuti ndiwo chaiwo munda wacho uyu. Saka vanogona kungoya kana pano vakatondine tsamba yandakapiwa naDhotore inzvimbo yangu. Asi maona pane nhamba ka? Pane vidhiko yakanyorwa vidhiko 11 pakabhadharwa nezura pane nhamba 156 pane zuva nepare white 156 yacho wanationa kuti iri pamusoro ameno kuti vakaiona kuti nhamba iyo stand number 156 saka ndo iyoyo stand iyo ndo ingaite 156 hakuna 165 hakuna number 1 hakuna number 12 iyoyo muruzeva matikopiwa nazabho ndo munokuwaita number 156 mapepa awa ndiona pane zvaanokodzera zvaanoreva
nemazita tipe mapepa. Right. Mubvunzo kana paine mubvunzo wamuda kubvunza kunani? Kaka ndiye ari kubvunza. Hanzi ava ndivari kutanga mukubvunza. Hanzi bvunzai mubvunzo. Nai mama vangu vanhu vamuri kutaura vana Douglas South vaniti vakafa before independence havana kumbona independence vamuri kuti vakanga varipo vakadedzwa padare. Muchiri kurangarira kuti havana kumboona Zimbabwe vakafa isu tichiri vadiki. Muchiri kurangarira pamwe makangara. Hanzi muchiri kurangarira vanhu vamuta vakabvunza mbuya pindura mubvunzo. Uyu mwana mudiki ndowane zuro Uti? iye ari kutaurapo. Uyu ari kutaurapo. Nezuva chachitatu kataura iye wane zuro kutomuona kukura kwakaita kwakuri kuti akutaura kuti ndikutaura zvinhu ini kutoti pane chandakachengeterwa naMwari nokuti vangu vese mama vandakazvarwa navo vandakakura navo. kati iwe pamubvunzo kunawo ndavataurira kuti vanhu vavataura vese vakafa before independence. Saka dare ravari kutaura kuti kwakazarwa dare nanahombiya hazvisi zvechokwadi because hakuna dare rakamboka. Okay. Ungataura kuti hadzisi zvechokwadi paunotaura kuti vanofanira kupindura wozvoziona kuti vari kupindura zvechokwadi. Pane mumwe mubvunzo iri kuti ndinoda kuvati ivo tsamba idzi dzavazotora nezuro vachinyora nhamba stand 156 vakaiwana sei kuti munda watiri kutaura uyu wavamhanya kunobhadhara kuti nhasi wozoya netsamba 156 vakaiona sei vakatanga nanguri kudai. Ino kana ini mambo aiwa munepindura iwe kana uchona tsamba iyoyo yandauya nayo pano waiona kuti yakanyorwa nezuro nevanhu vachone vanakatire mwana dzetoro ndokubva ndakanyepera kuti tsamba iyi ndobva zvanyorwa nezuro kunzi dzidzi. Iye zvino ndiri kuda kuti asumuke ipapa aende kukanzeri anoona zviri kwekukanzeri kana aona zviri kukanzeri hoya pano ini mambo yekutaurira kuti ndaona zviri manzwa ere mubvunzo wake. Mubvunzo wake uri kuti iwo nhamba pane nhamba yakanyorwa panapa pakabhadharwa nezuro pane karusita kakanyorwa 156 kura kuti stand number yakanzi stand number. Mubvunzo wake uri kuti 156 iripo patiri kuona apa pane 157 here kana 155? aiwa ini ndakanditerera munda iwoyo mune zvazinomboita vanhu tinogara tobva tarivara kana masabhuku asingatibvunzisire ndizvozvo vakasatibvunzisa nezvakadzirirwa apa taona kuti zvino zvinhu tangodzivirirwa chokwadi hatina kuteerera munda ndobva tati mwanangu mhanya unoteerera munda ndekamwari kandaona ndobva enda kunoteerera nezuro nezuro. Naishamari iwewe naiwe panapa hazvisi kuita tarika izvi pana 156 apa hapana nhamba kapa muratidza pamusoro itaka pavakaenda nebepa iri vachida kunoteerera nezuro vakacheka musisitema womukombiyuta vacheka musisitema womukombiyuta zita rakabuda pane mapori rakabva raburisa kuti license ramasaka harina kuburisa zvirapo harina kuburisa zviri patsamba yekudhara zviri patsamba kapa rakaburisa iyo ipapa iri dhara patsamba zezvidgo yakanzi chii? yakanzi vidgo number 11 yakanzi chii zita racho remunhu Ziramasanga as first name Liza ndiye murizi wenzimbo ndiyo yakanyorwa pasi panapa. Ko namba yavakaiwana upi? 157 156 156 andizvo zvaipo kukanisa mari kuzvavo kana alright mvura yedu yakuru yawe
tinogona kunayo ndibobvunza kana mutaoni ka ukanzwa unzi number 5 handitika muna Mambo Street handitika pana number 6 ndizo saka namba yenyu inini kwachikaka kwese kune vamwe mamwe namba zere besides the only yenyu chete pamusoro ichangana batsirana kwatinoita changana ini ndofarira munhu anondipindura ndozvandida kuti ndopandida kuti pandida kuti nditye ndizokutichangamiri nyaya iripo ndekuti vanhu hatikwanise kuenda tinobvunza kuti hakuna munhu ari pastendi yake isina nhamba hakuna munhu anogara pastendi yake. Goodbye, my friends. Goodbye, my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye, my friends. Goodbye, my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga.